Yeah, my comments are lip manje. Yes, Chichi Cherry, how are you? Caroline, Samantha, Rubarashi, how are you? Jerita Soko, Jirise, Hannah, Cynthia, how are you? Rebecca Badza, how are you? Farai Biziban, Jirise, Tadzoka, yes, Elista Goko, Esther Siwawa, how are you? Abigail Wamiridza, Jirise, My Paida, how are you? Mukudzei Musodza, Jirise, Masquera says SIS MELLY. Hello, na lady. Uri say na lady. Hither in the Kurova, you have abandoned your duties. Hither Marway. Look from Bassay. Why was not figure in for me a basa? Push chera, Muri say Emily Magwenzi, she say Manjenji, Masquera Seiko, Amaya Angwaman Jenjenji, Brenda Darika, how are you? Jenim Sekiwa Kuri say. Tasha Chawaz, how are you? Mimi Shuks, Jiri say Tariro Mutau, Masquera say Laina Matari, how are you? Gogoga, Kimbalu, Gogo Unjani, Mazimainduku, Jiri say Memory Michelle, how are you? Betty Bep, how are you? Betty, how are you? How are you, sisters? Angels, Jiri say Charity, Vichi Guada, Virginia Matambana, Zomeri Tika Fumo, Manyara, my blessing, how are you? Milka, Jiri say Patience Munenga, how are you? Caroline Guja, and the number was SIS MELLY. Kubasa wangu, kubasa. My mapomuri say, Vama duwe, my wangu Masquera Seiko, Emily Bandira, how are you? Tafadzwa Mashawura, she say Sharon Mungaiso, Queen B, Masquera Seiko, Mims Jukes, how are you? Did it right, young moms, how are you? Chipompo, for she say, Wilster, so Asemela, how are you? Si Sama. Diana, how are you? Na boy Chabala, she say Michelle Charity, Mamoyo Chirandu, Muriseko, Wafana, and Mamoyo, Yokaim, Sasamari say, Bimbaina, she say, my Nigel, how are you? Wilson, how are you, brother? She say, little brother, Emily, she say, Shamis Wameben, how are you? Nicolette Mangawa, Matipa Munyani, she say, Abigail Moyongia Pilaunjani, Pinky Seko, how are you, Pinky? Molin Chingomai, she say, right. I think that's they send a wedding a message. Rachel Tishiza, Lucy Chauke, right, guys, letting a timbo sangana, Masquera say, Kovaskana. I wata square Australia, and Bosa Macosquera Shangu Nasinini, and this is good to me, Masquera say, Quamuri. They got Timbotanda Chita life, Nas, Timbotanda life, and they got this Shangu 1 hour 30 minutes or so. No Vandai and the Shangu. Anna Manoko, she say, Hi, cool Melissa, she say, Kuzimshonga, how are you? Caroline, she say, it's in the report. I'm going to say it's Melissa. So you got to get Timbotanda, she do 1 hour 30 minutes, so no Vandai. A destiny now, she say, Chierafan, how are you? I give you respect, Chierafan. Enough respect. Maganta the said Renance Nambona, the Ramborona side, Driny Papa Pane, we are pie. Tikangenda funga kuti mamedzi gwaneshato munyika ndikaona kuti akufara zvenyu munonyatsoziva cheko chako kana masvika panzvimbo aiwa I give you enough respect. Heads off to you, my sister. God bless you. Right, Ruma Kina Jiri say Dadirai Mandigo, Vanessa, Brenda, Tendai Ganza, Hana Nika Ongwarova, Hana, how are you? Where are you these days? Ongwarova Hana. Feli Manasike Mronda, how are you? Jiri say Kofeli. Jiri say Kuza ina she progi, how are you? Ndanima desi nambokona progi. Oh, inye kundandisi vanji. Tafazwa nyarota Abigail Ngoma. Maona tundokusivaika. Maona ndechitoziva vanhu vana vepanapa. Muso unofa na tashka kwa isusu waudza hama dzako kuti vana SIS MELLY vanouya. Ndechitokuzivai vanhu vepanapa. Right. Ndatika timbotaura nyaya guys. Nyaya pane nyaya ndinayo. Anditika toda kuti tisange tateerera nyaya yese Shingi. Savelo zviri sei Shingi muninina wangu. How are you? Pane nyaya iri pana pandati mutange mateerera nyaya ishi. Anditika vipi mbaiwa uri sei Feli Chiera, how are you? Vana Jackson chava morosi vana vaninina wangu. Inzwai munzwe guys. Petronella FZ ambi zviri sei Roxane Kanoria mainga kumosai mosai remazati mesitaruvinga warova resina dhura muzenda zviri sei mama rova mwenyu munenge marova ndotokuziva sinenge mamborova ndenchingokonda zvangu mastitop kudzai how are you Adeline zviri sei Abigail how are you Nishan chinokadza kumhorosa bo right inzwai guys pane nyaya ndinayo dati tinzwe andika toteerera anditika then tozitangira ipapo anditi saka yesikani tete vatete vangu vapindira comment section naimi tete Gladys saka muri kuti nini ndoenda ku bow yeku South Africa ndakapfeka nhai tete zvamusiri kumirira zvamuri imi muzati munozoita sort out muninina muroora
munosota out murora. Saka muri this time ndakashama here naitetezi muri kuzvifambisa sei, right? Chinzwai guys, handina chispeak pakampani zvekuma 29 ndichibva ndavhurirwa nemagadhi. Pane magadhi, pane jiraho, pagaraji pane matruck shed. Ndapinda kudaro, mota yavo kana ikalota inenge iri kudhuze kuservice station, kudhuze nekugate, handakuiona. Ndobva ndapinda nemukati medzimwe mota nemagonyeti. Ndobva ndauda yakapakwa kwashibhei kunze kukona mukati imomo. Ndobva ndangoya, ndobva ndatendero, ndobva ndapaka mota yangu, ndobva ndaihwandisa pakati pemagonyeti kuti kana munhu nyangwa ari kunze akapinda paone mota. Ndobva handina chandakatakura kana mafoni kana chii kana bheki, ndangoburuka chete nemakiyi emota nandakiya. Ndobva ndatonanga kwekwe. Ndakusvika padhuze ndakanzwa kamwe kanoisi so, ndikati mune munhu here varimo imomo. Ndatofunga kuti vaenda panonzi pamastonzi kunotenga sadza. Ndobva ndakanzwa uyu murume mukadzi wemurume uyu, andika iyi ikapu iyi ndimai nababa vatochembera kutochembera kachiti kuchembera kudarika isusu. Anomaona ndimai ava vainda, murume ndi truck driver, madhamu vainda kunoona murume wavo ka vainda panopaka murume wavo pematrucks. Anditika so regai nditange makunyatsonzwisa kuti ndotara nezve. Anditika ndimai vari kuenda pane truck panopaka truck remurume wavo. Anditika ipapo regai titange munyatsonzwisisa. Ndimai ava toti vari kusvika panzvimbo. Anditika vasvika panzvimbo mai ava vapaka mota yavo. Teererai. Pabasi pakampani zvekuma 29 ndichibva ndavhurirwa nemagadhi. Pane magadhi, pane jiraho, pagaraji pane matruck shed. Ndapinda kudaro, mota yavo kana ikalota inenge iri kudhuze kuservice station, kudhuze nekugate, handakuiona. Ndobva ndapinda nemukati medzimwe mota nemagonyeti. Ndobva ndauda yakapakwa kwashibhei kunze kukona mukati imomo. Ndobva ndangoya, ndobva ndatendero, ndobva ndapaka mota yangu, ndobva ndaihwandisa pakati pemagonyeti kuti kana munhu nyangwa ari kunze akapinda paone mota. Ndobva handina chandakatakura kana mafoni kana chii kana bheki, ndangoburuka chete nemakiyi emota nandakiya. Ndobva ndatonanga kwekwe. Ndakusvika padhuze ndakanzwa kamwe kanoisi so, ndikati mune munhu here varimo imomo. Ndatofunga kuti vaenda panonzi pamastonzi kunotenga sadza. Ndobva ndakanzwa ndatosvika padhuze ndinzwe yokwe mune basa vanhu vakutorarana mota imomo. Saka mugonyeti ndinomuziva, ndabva ndanoka dhora rangu ndakati savyumira, vanga vasina kuisa sign rest, panga pakatochwa light. Saka munhu kana ukati asavyumira iyi gonyeti rakavhenekwa, munhu akasumuka kumubhedha unomuona. Ndakanoka ndichiita sei, ndichitarisa kuti kuchamiri ndozvandiri kunzwa here. Ava manje kavanga vaporumisana nemaneja kunzi chai ndokunokera muri kufanira kusiya fio parimbi. Saka chai chikunokera akati ari kuda kuma10 past 9. Saka tofunga vakafunga kuti ndiyo pekutanga vana kudai. Ndobva vazoda rikanzi alright ndiri kuuya. The moment yavakati jiti vatisumuke kubva kumubhedha vachingodai ndobva vaona pakangobva pamubhedha vachisumuka vachiuya chindidokora bvaona ndini vakatanga kunge wauya nebheki waita basa vakutogara pasiti apo vasina kupfeka, vakutogara pasiti apo paitonhora zvekutonhora zvii, vakutomutsa mota. Ndikuda kunzi ndinofota, ndikati munomutsa mota ndiri panze, munodzimutsa mota ndapindazve. Ndobva ndatoona kuti munhu chii, the moment manje mukadzi yaakanzwa manje kuti chii paita munhu apa, ndobva asumukawo. Ndobva ndazvona ndipabvumira akarupa mabhuredzi ma1 ndobva ndaona kuti mune mukadzi. Saka the moment yandakaona ndikuona kuti havasi kuda kuvhura, ndobva ndakutengera nemupasenja siti. Saka gonyeti ravanavo riri kuiswa zviuri nemukati, iwo kunzi haukwanise kuvhura. Ndobva ndatendera nemupasenja siti. Saka ndozasikiri yacho kuti wakakwira wakarova kamukawindo kadiki, so wapinza ruoko bva wakochonora chii nokuti avanga ari pasiti yadrive. The moment andangoti mbichana kudai vaburitsa munhu wavhurira dho asina kupfeka, ari naked, mukadzi uyu neningiri apo muninina wangu okwabako ndakazobata kwanesiki aito ndisamuziva security ndakatibatsira kubata muninga wangu mwana wangu
right? Handi muri kuinzwa mai ava vakaenda vachiita kugonyeti remurume wavo. Ndofunga vanga vane ka investigative journalism kavanga vanako kana kuti vakanga vachinzwa manyari kupi vakati regai ndinde kunoona gonyeti remurume wangu ndokunotidongorera mugonyeti remurume wavo ndokuwana murume ari busy ari kutoita waitukuta arimo mutraki noizi dzakatobuda semunhu aiziva gonyeti ndobva vanodongorera mukati megonyeti muya ndokubva vanosanganisana maziso nemurume ndokubva vaona kwakuchinda kunogara pasi takashama ari muswe akuda kutomudza gonyeti ivo vari pashe kuti afambise gonyeti vakarembera paya ndobva vati haungapambisi kwakunovhura dhoo nekuseri kuti munhu ajambe munhu kwakujamba munhu achitiza achinda handimaona ndobva vaona munin'ina wavo anotoriwo nemurume wake nevana vake. Handitika mai akura mufunge tine mienzi pana anonzi mai wakura zvisingaiti mai aunotaura zvokuti munotoperegwa ini handimaona ndokubva vadi mai ava vakuperegwa. Ndikutaura zera kune vakaona nyaya iyi mai ava izera hombe baba vacho munhu mukuru chaiye ari kuita izvi handimaona right. So takanga tichitaura nyaya iyi nevamwe ndobva vati tinokumbirawo life nokuti isusu takasangana nazvo peni iyi amaya tikuiziva kuchema kwavaita tikuinzwisa. Maya, come and close this door. Close this door. Come and close the door. Kuchema kwavo tinokuisa saka ndati guys kuhurigwa aiwa tinozviziva asi imboimagine guy in pain. This one close this door here. Yeah, close it. Yes, just go outside and close it. Don't close it while it's here inside because you're going to make noise. And who's going to open for you? And more. Saka kune vanhu vakawanda vakurarama nepain iyoyi asi vamwe vanenge vasakwanisi kuti vazvitaure kana kuti kuzviturira kunenge kusina. Handitika SIS MELLY diaries yedu papa ndo patinoya tizoturira. It's just that kuti mazivano omongoziva nekuzoya kwandakaita kunoku mostly ndinenge ndiri kumashifts andika ndinenge ndiri kubasa. You locked it. I told you lock it from outside. Shakir yofurire chimunichi antimaona. So ndozvipo kune vakawanda vakutoti vanin'ina vedu ava tichiti vanin'ina vedu ava antimaona vanenge vachitotamba yakapenga kuseri. Vamwe vakatozobuda mudzimba vakadzisiya kusiyira vanin'ina. Munin'ina waunozvarwa naye witchcraft at its best. Handimaindi kuti feli chera washe chera feni utore nababa pana pamusanga nemudai modi. But guys, imagine murume wangu munin'ina wangu andinozvarwa naye mudumbu rimwe chete wokuti ndiye wandinoshare naye and most probably tinenge chitoshare everything ndichitomuudza zvese achita advantage yekuti uri kumudza zvese anosara achita waichukucha nemurume wako guys right. Kana mine admin miuka ndokumbira close the door ndosanda vhara anoya chitonoizwa ivhare ya vhara anoinda kuna kedi koko tokumbirawo kuti guys maadmin mundisirewo nhamba ndokumbirawo mundisirewo nhamba antika timbodzwawo vamwe my experiences avo guys. Panapa hatijajani maipesi ndoda tiufone. I know you told me the story yesterday maipesi and we agreed kuti uchafona nhasi. So une nhamba iwe maipesi, can you please start by call in maipesi ibva watongofona. Ibva wafona maipesi, I'm waiting for your call. Ibva wafona handizivi kuti uroi wacho guys tahusvitsa hwasvika apa sei I don't know. But mukateerera pain yamaya vachema kuti munin'ina wangu mwana wabankuru vangu ndiye akabuda mugonyeti munhu ane murume wake nevana vake ndiye angachitoruma sisi nekuseri. Mukatoteerera vhidhiyo yacho yese vaitaura kuti ndaitomuudzawo maproblems angu kwandinonoputsa yake. Soko bai pamwe murume wacho wanenge ari wake unoputsa sei nokuti anenge asingato amen. Umwe muri kune vamwe vari mukuti ukaenda kunoudza chaiko kuti mukadzi wakaudza ati handinei nazvo izvozvo hazviko anotomira nemukadzi wake pakadaro unoita sei pakadaro. Saka ndoda ngovhurira maipesi ndakamirira koli yenyu kuti mufone. Namba yapinwa futi ndakamirira koli yenyu kuti mufone maipesi. Ndakamirira kuti mufone maipesi. Ndakamirira kuti mufone 419. Andinaenda nongori nekaclip because ndachida kungoraisa naida kuti tingoraisa tiuye netopic yachona. So I just took a clip. Full video yacho rinenge riri kuTikTok andimaona. So pane lady wandakamirira munin'ina wangu kuti afone and then
ane similar issue yakafanana nayo yakasangana nayo. Anditi kana ndite kumutsvaga inini. Okay, there she is. SIS MELLY makadi zvenyu. Ndiripo zvangu mainini muri sei? Ndinofara hangu SIS MELLY muri sei wenyu? Aiwa tiripo. Aino kuti tinogona kuvhurai maronda. Zvinhu zvinenge zvakaitika anenge achivhara. Asiwo it's just okay just to kutita vamwe vazive vadzidzewo vataure nokuti kune vamwe vane zvinenge zvitoitika izvozvi like now. Kune zvinenge zvitoitika but munhu anenge achitotemba kuti munin'ina wangu she will never. Handiona because kune chinzi bankuru ndibaba vamwe vanodaro voti bankuru vamwe ameno zvazvinenge zvichingoita so but zvinenge zvitoitika right now but the love unenge unaine munin'ina wako unenge usingati uchitoti munin'ina wangu cannot do this azviiti but zvichitoitika. Yeah, so can you please share your experience with us kuti chii chakaitika, what happened, tikazotsanangurai zvenyu? Yeah, inini SIS MELLY ndakasangana nazvo pamakatoisa pandakaona vhidhiyo iyo pagroup nezero ndakabva ndanzwa munhu wangu kunyatsotsemuka chaiko. SIS MELLY zvinhu zvakaoma hazvigamuchirike kana mumwe munhu asati azviitirwa anofungwa kuti pamwe rungano kana kuti idhirama but inini kwandiri zvakatoitika chaizvo kwandiri zvinhu zvokuti ndoti ndikazvifunga ndakapora zvangu ndati ndakapora because ndakukwanisa kunareta nyaya yangu ndisingacheme SIS MELLY. Kudhara ndaingoti munhu akangotaura nyaya yakana ndikangoona nyaya yakangoda kufanana neiyo ndaichema zvokutodaro zvokuti ndaitobva ndatokanganisika zvenguva yakareba but pari zvino zvida kutokwanisa kunareta nyaya yangu ndisingacheme. SIS MELLY it was not easy for me. I was only 28 years pandakaitirwa zvakadai izvi. Paizvozvi ndatokura ndati vana vatokurawo zvakaitika ndezvekudai so SIS MELLY. Nditaure nyaya yangu ndakaroorwa ndine 18 years ndichizosvika 19 mwana wangu firstborn vandaita mwana wangu ndine 18 years nemurume wangu tisina kana chatinacho SIS MELLY tisina chinhu. Mwana wangu firstborn takakwanisa kuti timutengere mbatya dzokuti apfeke manapukeni nechii angani manapukeni 2 nemavhesi 2 nechishinda 1 pair chete nemabhutusi. SIS MELLY tairarama nokurima nekuteya mbeva tichirarama nokurima nekuteya mbeva. SIS MELLY nyangwe murume ukamusangana naye asina chinhu ukamusimudzira kuti muve pane imwe nzvimbo kana azongoita mari kana ari murume benzi anongoenda aningati akatorwa ndongoti akaenda SIS MELLY nekuti munhu asingade kuenda haaendi anongogara but uyo akaenda ega nekuda kwake aningati akatorwa. Saka zvakaitika ndokuti inini takazorwa tiri 4 mumba medu 2 boys 2 girls. Ndine munin'ina 1 nehanzvadzi dzangu 2 inini ndiri second born ndine musikana mukuru mumba medu. Saka amai nababa vese vakashaika. Saka ndakabva ndati munin'ina wangu haangatamburiwo ndiripo ndobva ndaita sei pekutanga tichiri kutambudzika zvinhu zvita zvamira mushe tichirarama nekurima nekuti akateya mbeva tiwana mari yesipo tairarama nemari yembeva sisi tichirarama nemari yembeva tichirarama nekurima kusvika mwana wedu wokutanga akura ndobva ndazoti ndaane nhumbu yechi2 yemwana wechi2 murume mbva awana basi kunonzi kumaitech kana muchiziva kamba nemaitech yedimining iri yanga iri kunewland uko kuMarare kunewlands muna Yoko Avenue ndobva awana basa riye. Basa riye Mwari mbovaropafadzawo chingonamata chiti Mwari murume wangu ngazvifambewo nhamu yanyanya kuti wandira tichibikira mupoto 1 yataibika tichikutura chigeza green bar yatai tikatenga iyo ndoyanga iri kugeza kusvika mapleti kuwata manapukeni nemwana zvese ipapo tichidya muriwo usina mafuta sometimes tichirarama upenyu hwairwadza. SIS MELLY handaimbofungura kuti murume wangu angandidaro kana kuti angazondiita zvinondirwadza muupenyu ndokuti munhu wandakawana asina and I was very young ndakatorana nemurume uyu ndine about 18 years ndakazosvika 19 years ndaapa murume. Saka zvakadaro SIS MELLY mwana wangu wechitundane nhumbu murume abva wana basa mbaenda kubasa. Aenda kubasa first deployment yake yanga iri kambani yedimining ndobva atanga kuenda kunoshandira kunze akaenda kuIraq first deployment yake aenda kuIraq achidzoka akaita 6 months
adzoka shuwa takakwanisa kuti mari yako yanaye vakatenga zvidhina ndikati hazida kuti timboita zvimwe zvinhu kuna musha vakatenga zvidhina vatavaka imba yedu 3 rooms yedu bedroom nekitchen yedu vakacheresa mugoti ndikatavaka another 2 rooms panze chiti nevana vakomana vakavakira 2 rooms panze yavo padaro murume zvakutofamba zvaananiwo hatingati zvanga zvakanaka but it was far much better pane zvatakanga tatora natiri takatanga kugara zvakanaka munoziva kuti ndiri mumusha mune family yake saka mumusha umu unenge usingazivi vanokuda nevasingakude vanofarira kuti waprogressa kubva pane imwe stage kuenda pane imwe stage vanenge varipo vanenge vasingadi varipo vanenge vachitiwo zinoirema ine hada kuzviziva ndanga ndichiriwo mwana mudiki peyasi ndaingofarira munhu wese zvadari SIS-MELLY murume wangu zvakaramba zvichifamba kapadzokera futi kubasa tatoone mwana wedu wechi2 paipai mwari varopafadza tane mwana ndaita nhumbu yechi3 yemusikana abva aenda kuDRC aiwa aenda kubasa adzoka zvinhu zvekutofamba pandatoona kuti upenyu hwangu unenge wanatisa ndikati vanin'ina vangu hanzodzi yangu mudiki nemunin'ina wangu last born havangatambure ndiripo vanin'ina vangu vakatanga vachiuya kuri kuholidhe musikana abva auya kuholidhe zvakanaka ndobva azouya manje apedza kunyora O-level ndobva ndati aiwa munin'ina wangu havangatambure ndiripo dzayagare tibatsirane ndimutsvagiriwo chekuti agozoita handira kuziva kuti ndatotora ngwena ndaisa mushati SIS-MELLY ndopakatangira ma1 ipapo zvakanaka taifarisana taigara zvakanaka SIS-MELLY ende munin'ina wangu munhu wandandakaisa pamwoyo munoziva kuti SIS-MELLY kana uchida munhu nemwoyo akakutadzira mwoyo unodambuka SIS-MELLY handaifunga kuti ndinorarama kusvika panguva ino ndiri mupenyu SIS-MELLY takagara tisingazivi kuti munin'ina wangu paauya apa pekupedzisira pekutanga paakanga auya kuri kuholidhe izvo vakanga vatombodanana nemurume hapana chavakaitavo akakasika kudzokera kuchikoro azodzoka mange apedza kunyora O-level anyatopasa SIS-MELLY munin'ina wangu anga akapasa ndobva atouya ndobva asvika munin'ina wangu paye tikutofara ndaitomudzawo masecrets angu chitomudza zvinhu zvako ende munhu wandaida SIS-MELLY kunyange achiri kuenda kuchikoro ndaiti ndikatengerwa bhurugwa nemurume ari 2 ndaitoviga 1 kuti mwana wamai vangu achiti handitombodi kuti atambure ende ndaisamboda kuti vanin'ina vangu vatambure SIS-MELLY ndai ndine rudo zvisiri rwekunyepera kuvana vamai vangu ende nanhasi handina rudo rwekuvanyepera nyange zvakaitika izvozvi but handina rudo rwekuvanyepera ndinovada nemwoyo wese ndaingozvida kuti no matter what mwana wamai vangu atambure ndiri mupenyu zvadaro SIS-MELLY takagara munin'ina wangu azodzoka manje kwekupedzisira apa akazoita izvo zvaakaita izvi auya zvakanaka takutogara ndotopota chitimuka murume basa rake ranga rine macontract saka raimboti achimbomira romboita saka that time yakauya munin'ina wangu murume basa recontract ranga rambopera aigona kutombosvokogara kana 3 kana 4 months asina kudzokera kubasa zvakanaka zvakadii tiri kufaridzana paye mainin'ina vangu kuri ndaingoti munin'ina wangu anongoziva upenyu hwedu hwatakararama hangambondirwadzisa kuda handaitombozvifungira SIS-MELLY handaitombozviona kana ka1 izvo kwani family yese mumusha mese nevanhu vese vaitozviziva kuti munin'ina wangu anodanana nemurume wavo ini chete ndiri 1 ndina ndisingazivi it was SIS-MELLY saka dzakazoitika rimwe zuva manje inini ndakabuda ndobva ndaenda kutauni kuHarare ndobva ndavasiya mwana wangu mukomana mukuru anga akutotizive anga akumagrade 3 4 ndobva akati mama mainini kana maenda vanopota vachibuda mumba vopinda votiburisa muspeya mainini vopinda muspeya ndikati haibva unopenga ini saka ndanga ndaane mwana wamaje musikana mucheche uyu mudiki uyu ndandasununguka manje mwana wangu mudiki uyu ndichitoyamwisa ndikabva ndangoti pamwe kungo kwemwana handa kuzvitora serious ende munoziva kuti vana vedu havanenge vachiona zviri kuitika but inina ndakazvoignora ndaignora kudaro handa kuziva kuti daitokuti mwana aitondiudza chokwadi ndikati ndikakokunzwa wochitaura zvakaipa pamusoro pamunin'ina wangu ndinokurova ndimama zvadaro munin'ina wangu handambomudzawo hapana wandakaudza ndakaona ndikaudza munin'ina wangu anozovenga mwana kana paine zviri kuitika dzandimbonyarara saka ndakazotanga kungoona masaini aiitika paya kusvika mumwe musi ndaenda kurwizi kunowacha taitiri kumamusha taenda kurwizi kunowacha ndobva ndaona vamwe mainini vandichiti ko mainini vemunin'ina wenyu ari kuti ndikati abuda nabanguru vake vane kwavaenda ari kudzoka mai manje zvikanzi mai mwana muchatorwa murume vanin'ina ava akangoda ize joke saka ina ndauchitorowo serious ndobva ndangonyarara
nemunhu sekuti munhu wandaida ndichinatsomupa kubvisa handina kufungira kuti angandidaro saka ndaitoti vanhu vakandiudza chinhu ndaigona ngoramba izvo vanhu vaitozvigona zvavo zvadaro sisime takagara rimwe zuva vanhu vanangobuda ndanditi ndikumboenda kugarden tatine garden endeka kugarden kuna baba vana vangu haramba kuenda vhadati it's okay alright mainini musara motora muriwo mufanira kubika muriwo manheru ndibude nendo garden saka chimwana changu chimukomana chichabva chandichemerawo ndobva ndabereka mucheche musana ndobva ndatora mukomana bvaanditeera wechituru tafamba taenda kugarden tasvika kugarden kuye ndobva ndaona ndikati kuri kupisa ngatidzokere kumwana ndikati mwana wangu uyo ari kusana angatsve ndobva tadzoka takangodzoka vasingazvifungiri sisimeli ndakaona munina wangu ari naked sisimeli ari pamusoro pemurume wangu vachita iyo inonzi dog style sisimeli ndakangosvikovhura dho kati vo vakafunga kuti handidzoke havana kukiyo dho ndangosvikovhura dho sisimeli handinakanda kuwana simba ndakangogara pasi ndikati eya ndo zvamuri kuita ndo mashoko andakakwanisa kuchita kutaura sisimeli ndobva ndangoburutsa mwana ndobva ndaisa pasofa saka dzimomendi andakaburutsa mwana vakafunga ndidaita ino handisi munhu wokurwa sisimeli ndakangokwanisa kugara pasofa kudai ivo vari pane rimwe sofa hombe iri ndobva vaitira pasofa vaitira pasofa musitting room vari naked sisimeli vasina chavakapfeka vese vari two handakukwanisa sisimeli zvezvokuti unoti ndinopenga zvezveka unongopenga usina kuona usina chaunenge waona sisimeli ndakangogara pasi ndokuburisa mwana ndokugadzika mwana apa ndakanzwa mwoyo wangu kutsemuka sisimeli ndakagara pasi chese yangotanga kungoerera yoga saka ivo vakafunga kuti ndodaita zvehondo munina wangu ndokakasimuka nekumhanya ndokatanga kupfeka hembe andakaramba ndakagara handakana chandakaita ndokapfeka hembe akapedza kupfeka hembe dzake hembe edzini akatanga kutopfeka bhurugwa chairo akatotanga kupfeka kubva pasi sisimeli anga asina kana chinhu svika nebra anga asina ndobva aita sei ndobva musikana munina wangu ndobva anhonga mbatya dzake ndobva apinda muspeya bhavhura odrop yevana ndokuti ndovaigara mbatya dzake nandakati dzevana dzoenda pazasi dzake dzoenda pamusoro kuitira kuti vana dzavo vanosvikira ndobva akatanga kurongonora mbatya dzake kuita zvokuzviwa mbatya dzake dzedze donza kutora bhegi ranga riri mumba imomo kutanga kupaka mbatya dzake chinhu changa chakatosetwa apa sisimeli ini ndaasingazvizivi atanga kurongedza mbatya dzake murume akamira pamberi pangu achifunga kuti ndicharwisa pamwe akafunga kuti akashama kudaro apfeka manje chikabudura chibokisa murume pamakaona kondomu here pane makondomu pasina sisimeli vaitoro vaiyeke nyoro chairo saka zvadaro ndobva ndakese ndobva ndasimuka pana ndakagara saka akafunga kuti ndoda kunorwisa munina wangu kwakutondibata zvezvechisimba zvezvokuti aitoda kutoti ndikada kurwisa munina aida kutopinza kuti handirove inini saka ndakatozviona chigemu chatinabva ndabva ndangoti inini panapa handiti zvehondo handisi munhu wehondo sisimeli ndakabva ndangomira ndibva ndati no usanibati ngondisiyo wangu handina chandoda kuita kwamuri itai zvamanga muchingoita zvitori right zvakadaro ndabva ndasimuka mba ndapinda mubedroom angu tora mwana wangu mucheche mba ndapinda mubedroom angu kamukomana akabva kakuteverawo kachindichemera ndobva ndapinda mubedroom saka vana vanga vakutya vafunga kuti pamwe mama vacharwisana nemunhu here kuti vana vanga vasina kumbojara zvemusindo ndobva ndasimuka ndobva ndagara pamubedha mubedroom angu murume ndobva ndaonawo murume akupinda mubedroom medu vhura odrop akutanga kudhonza hembe dzake handakubvunza sisimeli adhonza hembe apo munina wangu dzakatokaka kugara mubeki akapaka hembe dzavo vakabva vabuda vese vakadunga mudzana murume apfeka manje chitisheti nechitrauzi vabuda vese vakadunga mudzana kunanga kunga kune dzimba dzabamudiki munina wake munina womurume wangu anga ari pamhiri perwizi kudai so kumitatire mhiri nemhiri nerwizi atoyambuka rwizi kuenda kwabamudiki rayo izvo zvinhu zvanga zvakatorongwa sisimeli ndobva vaenda kwabamudiki vayo ini handambotevera handina kubvunza handina chandakataura ndokuti ndakaona chini panapa zvinhu zvakatorongwa apa ndogona kuti ndogona kurwiswa ndine mwana mucheche handidi zvehondo vaenda kuya handakutevera
murume zvakamunetsa manje kuti sei munhu asina kutibvunza ana kuti tee ndobva adzoka kumba kwakumanheru. Zvinhu zvakaitika kuri kuma11 kuma5 November adzoka murume ndobva ndasvika akatosvikwana ndiri mumba nevana vangu. Ndikati vana havangafe nenzara yangu ini ndisiri kukwanisa kudya. Ndikabikira vana vangu, vana vakutonetsoka. Mukomana kakari kakuraka kauti mama idyai ma. Ndikati no idya ndichazodya mama hamusi kudya kana musiri kudya handisi kudyawo. Saka ndakanga ndangobatawo musuwa zvezvokuti vana vaone kuti ndiri kudawo kudya, but ndikuti mwana wangu anga atoramba kudya, anga atoziva kuti pane zvaitika. Vadaro kwabva vaenda kwekwe murume adzoka zvikwana takagara nevana vangu. Ndobva ndambomubvunza, handambotaura naye, zvikanzi sei usina kundibvunza. Asi hacho ndobvunzei zvinhu zvaunoziva kuti zvawaita hazvisi zvinhu zviri right. Uni mwana wamai vangu, tiri vana womunhu mumwe chitoda kuti tiurayane. Ndakandapa nexto zvazviri nani taingourayana here. Ndakangobvunza kuti uda kuti tiurayane here mwana wamai vangu. Kana ndakubvunza zvozoita sei? Kana ndarwisana nemwana wamai vangu zvozoita sei? Ini ndinoziva kuti handisi munhu wehondo. Saka uda ndikubvunza chikudii, ndaigokubvunza kuti kudii, iwo zvauri kutoziva kuti hazviri wrong. Ndobva ndanyarara. Zobva abuda, akabva abuda mbva adzokera kwekwe. Ndobva anoitawo 3 days asina mubvura adzoka pamba. Ana mainini koko vakutorera kwabamudiki kuye. Ndobva ndazoona zuva rechi4 mbva auye murume akauya ari ega futi. Munini wangu handichamuona avigwa kuti ikoko akutotaura zvakaipa pamusoro pangu ari ikoko. Nyaya dzese dzataitaura dzese simene zvokuti unenge uchiti mwana wamai vangu uchimudzawo nyaya dzako zvese zvakatanga kuchitaurwa zvese. Uipi hwangu hwese akatanga kutaura ipapa achitaura zvakaipa zvimwe zvekunyepa achiudza vanhu vaiva vachitaura. Munino murume wangu nemurume wangu havatowirirani, but vakatanga kuwirirana nokuda kurwadzisa inini. Saka zvadaro nemukadzi womunina wangu womunina womurume wangu havawirirani, vakatanga kuwirirana nokuda kurwadzisa inini. Zvezvokuti ranga riri gemu rakatonga pabaita atete hanzvadzi yatezvara vakanga vakabvawo kumurume wavo, vakanga vaine mushowo padhuze nepango, vakabva vaita chikwata, chakabva chava chikwata sisimedi chekuti munhu zvati hama dzevarume dzikange dzinosapota munhu ari kudiwa nemurume nguva iyoyo. Vakabva vava chikwata chekuti inini murume andifuratira vese vakabva vandifuratira vakabva vaenda ikwe. Amwene vangu naatezvara ndasiya pamwe dzainzokera mashure muchana. Amwene vangu naatezvara vangu pavakafa ndekuti ndakarorwa amwene vangu vari vapenyu, atezvara vangu ndovakanga vafa. Saka ndakasvikwa naamwene vangu vaine mwana mudiki, vana vavo vanga vari vadiki 2 vasikana vekupedzesera. Wana uchinanga ari grade 5, wana uchinanga asati akutomboenda kuchikoro. Amwene vangu achibva vafa, mudiki asati akuenda kuchikoro, wegrade 5 ari grade 5. Vana vaive murume wangu ndianga ari mukomana mukuru. Ndakabva ndanzi inini ndini mukuru pano, muroora mukuru, vana ava vatove venyu. Ndakapuwa vana, ndakatanga kuva nemhuri ndisati ndane vangu vana. Saka ndakatanga kuchengeta ana tete vaya vari 2 zvakanaka ndichigara navo. Ana tete vaya ndo vakavatanga kuva mhandu dzangu vandakachengeta kubva grade 1 kusvika asvike form 1. Wachinanga atosvika form 4. Ndivo ana tete vakatanga kuva mhandu dzangu ivavo. Vatove chikwata chakadaro. Ini ndangosara ndamira ndiri 1 kudai. Munhu wandakasara akasara akamira neni, munhu aitomira neni aitombouya achinikamfuta vaive atezvara, mukoma waatezvara vangu vanga vari sabhuku. Ndovakabva vati aiwa hama inini garai pamba penyu, toda kuona kuti achaita sei, izvo hatife takazvibvumisa mumusha muno. Saka ini ndakabva ndangorambawo ndakashinga ndakagara pamba pangu. Ndakazviudza kuti oright, ini ndine vana, ndane vana 3, ndinoendepi nevana vese, idungwe revana. Inini vabereki vakafa, baba vakafa tiri vadiki, tikazonokurira kumusha kwaamai. Saka inini kuti ndidzokere nemhuri yese kumusha kwaamai vangu futi kwandakachengetwawo mushure mekupuwa kwababa vangu hazvigoni. Inini as long ndakavaka musha wangu chichandiwana ndiri pano, unless kana murume waadzoka achindidzinga ndokachazida kuti ndita sei ndikwanise kusimuka ndozoenda. Zvakare ndakasara ndakagara SIS MELLY ndiri ndega. Murume vaenda vaita 3 days havana kudzoka, vazodzoka rarimwe zuva manje. Zvikanzi ndauya kuti titaure. Ndikati totaurei? Ini ndakangoramba ndakanyarara ndachandakataura. Ndikati totaurei? Mari yandanga ndinayo mumba ndanga ndina about $450 yandanga ndakachengeta.
kwabva asvika zvikanzi mari yawakachengetayo ndikumbira kuti tafa. Ndikati afa nani? Zvikanzi neni. Ukuzviona zvaitika apa uyu hapana chichake chingaapi womukadzi wangu. Mashoko eSIS MELLY akandiita kunge achanditsemura mwoyo. Yeah, of course. Ndakangobva ndati amene chaingondibata ndofika ndimwari. Ndakangokwanisa kuti ndekuti manhero achona akanga apfuurana ndabvambonamata kuti Mwari kana muyedzo uyu kandipewo muyedzo wandinogona kukurira. Nekuti Mwari makataura kana mushoko renyu kuti handipe muyedzo wausingakwanisi kukurira. Inini Mwari ndinoda kuti muyedzo uyu ndikunde muyedzo uyu Mwari wangu. Ndekuti inini pandavapa mukandisiya ndiri ndega ndiri kutoparara. Vana ava dzinosara dziri nherera. Mwana wamai vangu wandaitemba wandaiti ndiye mai vevana vangu ngatiwo mhandu yangu. Saka Mwari vana vangu in case of my kids ndikumbira kuti Mwari mundichengete ende ndipewo kushinga. Ndabva ndangokwanisa kutaura mazwi aya ndonyarara kunamata SIS MELLY kunamata kunamata zvinenge zviri zvimwe. Kana zvisiri kuri tinogona kutaura mazwi maviri wotopererwa. Saka zvadaro murume adzoka kudaro ndibva ndangoti ndozvamafunga. Zvikanzi saka ndokupai iri mari. Zvikanzi since ione vana pa450 chinipa 200 iwo sara 250. Ndakasimuka SIS MELLY ndikapinda mumba ndikatora mari ndikamupa. Ndobvanzi ende futi chimwe chinhu chandavinga panapa ndavinga kuti tizotaura about the properties. Ndikati zvatoiswa pane zvemaproperties zvinhu zvitakatenga tetesewo neni hauna kati wanofanira kunitora ndine vana. Zvikanzi aiwa handisi kutora zvese ndoda kuti pamagumbezi ndipe magumbezi ekuru. Mukadzi wangu haana magumbezi ekufuga. Akutonzi mukadzi wangu mai mwana. Zvikanzi ndoda kuti panonzi TV negenerator neredio ndiri kuzvida because ini handisi kugara muno muruzevha. I'm going to town. Ndati muda TV neredio. Zvikanzi unosara negenerator. Ndikati kugenerator yachina charidii ndorishandisa neTV neredio uri kuenda nazvo wadi kungochitora hako zvese. Zvikanzi aiwa generator you can do whatever you want kana you can sell it wotora zvako mari. Ndati it's okay. Ndova ndasimuka ndova ndavhura dhoo ndikati pindai mutore. Akabva apinda bhasinja TV apinda bhasinja redio. Saka pane mombe dzanga dziri mudanga taichine danga remombe. Mombe idzi vanga vakashiyaniswa dzakasiyiwa nababa angasherwa dzake munini wake aine dzake. Saka mombe idzi ndini dzese ndaigara nadzo kumba tiri ndindaitodzichengeta. Kana pasina munhu anofudza ndindaitoenda kumafuro nofudza mombe idzodzo. Saka zvikanzi mombe dziri kuya zvotorwa nababa mudiki dzese hapana mombe iri kusara pano. Ndati it's okay. Ndobvanzi zvikanzi magumbeze ndibva ndatora magumbeze 2 ndibva ndamupa. Zvikanzi alright ndakumboenda. Handakubvunza kuti munodzoka kana chii. Akabva angosimudza zvinhu zvake ndobva ashedza boys dzanga auya nadzo vanina vake. Vanhu vaitozviziva SIS MELLY. Vanina vake vamwe vana bambiki vakapera vachimubatsira kusimudza. Kubva vaenda ndakasara SIS MELLY. Sodzi yaingoerera zvokuchema zvezve SIS MELLY unenge uridza mere kwekwe unenge usina wadzamirwa ndizvozvo. Unochema mukati memwoyo. Ndaichemera mukati memwoyo musodzi ndaizongoona kubuda. Ndakasara SIS MELLY ndikagara from 2005 and 6. Nekuti mwana wangu ndowa 2005 mudikuvi. Akaenda murume kana kutomuona. Kutobuda kwakatoenda kondo kwakatozoenda kuenda chaiko kukutoenda. Vakabva vaenda handakabva handidza kuti haana kuti vanzi rakabva ati handisi kugara muno muzevha. Ndobva akwira bhazi vakabva vatengesa mombe. Akabva atengesa mombe dzake 2. Ndobva vakwira bhazi. Akakwira bhazi iye ega bhasi yamukadzi uku. Ndobva akwira bhazi ndobva aenda kuHarare kune mwana wamainini wake anogara kuchitungisa kuuniti ewo kwasekoko. Ndobva asvikoti kumunini wake akatanga amufondera pafoni ndokumbira kuti ndichagirawo room ikoko. Ndobva amuchagira room. Uye akangofunga kuti mukoma vari kuda kuya kuzogara kane mhuri yava achifunga inini bamudika havana kuziva kuti kune kwaitwa nyayawo anga ari kuikwa Harare. Ndobva abva akwira azodzoka atora mukadzi wake mbva vakwira vese mbva vaenda. Bamudika vava kutosana kwakutozondifonera mai guru
ko zvandiri kuona kuno kuzviko zviri kuitika zvikati zvamaona ndizvo zvobamudiki handidi nacho kutaura kana chekutapudza. Ndobva vatanga kugara kuchitungisa ikoko vakagara achienda kubasa rake asingaende kubasa. Mari iyeyi yavakanga vatengesa mombe iyeyi yakabva yapera. Marentauzi plus zvinodiwa kasemunhu ane mukadzi munyowani zvanga zvakawanda. Mari iyeyi yapera manje mari yerenda hapachisina. Contract asati amuka kubasa. Basa remacontract kana contract yapera unenge usikapere abva akuita bhazi mbadzoka. Vadzoka ko bamudiki kwekwe. Bamudiki nemukadzi wavo ndokufunga vakasara vachidhiskasa kuti munhu atengesa mombe dzake aita mari yake abva akwira abva anodya mari yake. Paakadzoka akuchiti kwa bamudiki kwekwe hakuchagarika. Ndobva adzoka futi back to me. Ndobva asvika nzi ndauya. Nyaya iripo ndekutoti ndatodzoka. Pati kudzoka kwandanga ndadzoka nemukadzi wangu. Saka handisi kukukumbira ndiri kuda kutokuudza kuti ndinoda room 2 rooms idzi dzevana idzi ndakutodzitora dzise dzangu. Ndogara ipapa apa pa2 rooms apa nemukadzi wangu. Sisiri nguva yese yavakaenda vakanga vaenda about 8 months avakanga vaenda. Ndisingazive kwavari. Haana musi wakambofona. Haana musi wakambobvunza vana. Ndakangoti ndezvamafunga. Kati aiwa hapana chakaitwa. Vakabva vaadzokera vanoti kwabamudiki kuya hakuchagarika vakabva ataiwa wakadya mari yako kudzokera haisi panapa tisina nzvimbo newe. Ipa akadzoka achiti kwandiri ndauda kugara apa. Ndobva apinda mumba memembo vatanga kugara imomo. Mubhedha wanga uriwo vana womuspeya uye ndo vakabva asvikosimudza futi. Haungatadzi kutya nenyaya yakadai gaizi. Ndobva apinda nawo mubhedha muspeya muye waiswa muspeya muye ndokuti ispeya ita asati akushandisa chingoti vana vachiri vadiki. Mamusina changa chirimo. Ndobva atora mubhedha mbaisa imomo. Imwe rumu yachona yechi2 ndekuti dzanga dzine madho akabuda kunze ese. Ndobva vatanga kubikira mune imwe rumu yacho. Ndobva nangonyarara. Akapuhwa mapoto nevanhu vemaraini. Saka pakanga vakugara apa mava parumu manga muchimhoresana here nemuninina pamaisangana panze? Ndikaindisvike ipapo sisimeli. Sisimeli sisimeli akauya muninina wangu. Murume ndiye akasvikotanga kurongedza zvese izvi nekutora mubhedha nekuita zvese izvi nekutsvaga mapoto anoti vakanga vatsvaga fupi nekubva nezvese zvaakanga achibva nazvo kumhiri kwachiuyisa muninina asati auya. Ndokuti zvakaita about 2 days achironga murume achingoya ega. Auya zvokuma11 kana kuma10 osvikoita zvinhu zvake kuma1-2 obuda oenda. Kuzosvika manje zuva rechiri akazouya manje vaavese. Ndipo vakazotanga manje kugara apa. Saka asvika muninina wangu ndakatozongonzwa kutaura hihi vari muspeya mene. Handakuziva kuti munhu auya handakuona kuti asvika nguva iyi. Haana kundimhoresa simeri. Akangosvika akapinda mumba mavo imomo. Vakasvika kuri kuma4 zezuva ridoka achibva angopinda mumba mavo imomo ndofunga vanga vauya vadya ndibva vatorara. Vatovhara dho ravo varara. Mangwana makuseni ndikati kapamwe munhu achandimhoresa tiri pachivanze 1. Nokuti vanhu hamungarege kumhoresana kuti mangwanani nyange makatadzirana. But maida kumhoreswa here mainini? Maida kumhoreswa here nemunhu? Aiwa ini ndasingamboda kumhoresana asingamumanikidze ndokutoziva kuti hapana paaizomboimhoresa iye kana inini pachangu ndasita basa nazvo. Asi iye semunhu anoziva kuti auya pamusha pemumwe munhu aifanira kungondimhoresa but haana. Ini handa kuzvitsvagawo handa kumubvunzawo. Akaita 1 week yese achingoti makuseni anongomuka kuseni obuda voenda. Vodzoka kuma4-5 vongopinda vorara. Ndofunga vainodya kuti kuhama ikoko odzoka vongosworara. Vakaita 1 week yese kusvika ndofunga ko zvanga zvaakunetsewo kuti varambe vachinodya iko ndobva ndakazoona rimwe zuva kwakucherwa mvura kwakuisuka mugoti munhu akuchera mvura. Haana kundimhoresa pa1 week yese hatina kumhoresana yaingewo kungopfuudzana. Saka zvadati takagara murume ndobva contract dzayamuka zvikanzi murume akuenda kubasa. Muninina wangu anga atene pamiri. Murume mbva aenda kubasa. Ndobva anoita 6 months murume ndobva adzoka. Muninina wangu uya ani pamiri paabatokura. Bvaagara futi dzimwe 3 months 4-5 months muninina wangu asununguka mwana musikana. Saka murume aikumhoresai here? Murume ndiye aitaura neni. Saka even pakaenda murume kucontract mukadzi akasara muninina akasara asingatauri neni? Akasara asingatauri neni akabva atombotama akatombotamba zvokutotama zvokunzi tama anzi nevamwe chete tama sesi vako vanogona kukuuraya. Ndobva atama pamba.
murume achidzoka ndobva adzokawo. Aingouya zvezvokungoita zvekubirira kana ndisipo ouya upinda mumba make udzokera uende kwaaigara ikoko kusvika murume adzoke. Murume adzoka, mwana azvarwa zvakanaka zvakadii, murume contract imwe yamuka abva aenda. Paaidzoka kucontract murume SIS-MELLY pa6 months dzaanenge aenda dzaanodzoka ine mari ndokuti mwedzi wabasa rekushandira kunze rinenge rine mari ndaigona kusvikopiwa kana 200 US kunzi ndo yako pa6 months. Ndine vana imwe yese vaitora voshandisa handoti yaishandei andaitora ine mari yakawanda ndaizviziva. Saka zvadaro munini wangu yepaye agara paye. Murume abva adzokera futi ane mwana manje ka iye zvino ane mwana. Murume aenda muninina wangu akabva abatwa nechikomba. Ini nditori mumba mangu ndakazvirarira usiku. Vamwe vamudiki vaitozviziva kuti munhu kwaanoenda kumabhesi eZANU-PF kwaenda kumabhesi eZANU-PF anga ari munhu weZANU-PF koko ndo wakawana boyfriend. Saka vamudiki vamwe vakazviona vakada kumubata chete. Ini havana kumbondiudza. Saka usiku ndizwe ndakatora unotoenda chete vakupopotedza vapodzana. Vamudiki vasvikogogodza vasvikopinda vaona mune boyfriend. Boyfriend anga ari muzukuru. Ndobva abva atorwa nemwana wake mucheche iyeye kubva aendeswa kumumba kunogara boyfriend ikoko zvikanzi enda mukoma ari kuwana tatokudzinga pano. Ndokuenda kwaakaita SIS-MELLY. Ndobva ndafunga pamwe kuenda kwaita munini wangu murume achadzoka. Murume akabva abva. Munozati murume kana anga agara asisakude kana asingasani asakuru. Ndobva abva murume wangu adzoka. Ndobva asvika ndobva aenda pamashops anozi kana paine vazva kudombosha kunonzi kwamasemburoko. Ndobva asvika pamashops paya paine mumwe mukadzi aitengesa apo anonzi Georgina. Ndobva amunyengerwa mukadzi iyoyo aitengesa mubotoso. Ndobva vatodanana ndobva vatotorana ndokugokoko. Ndiye mukadzi waainaye manje akauyawo nemhuri yake. Ndokuenda kwakaita murume SIS-MELLY. Munini wangu bva aenda uko. Aenda ikoko kumurume vaidanana futi nemurume wangu ari kumurume ikoko. Murume ane mumwe mukadzi. Saka zvanga zvakaoma SIS-MELLY. Saka mwana anga ari wani? Mwana waakaita uyu anonzi ndewe murume wangu wokutanga, uyu ndewe murume wangu zveshuwa. Saka kumurume kwari kwakabuyiwa wakabakwa naye nechikomba ndokwari? Akaenda ikoko kumurume ikoko. Izvo zvangu akukupenga nenyika SIS-MELLY munozva kuti munhu akakunyararira dzimwe mhepo unozodongodzitora. Akazoenda kumuzukuru ikoko atizira ndobva azosvika zvara futi mwana 1. Abva ipapo ndobva adanana nevamwe varambana nemurume iyoyo. Ndobva adzoka futi pamapangu apa murume hachamuda ka ane mumwe mukadzi. Abva adzoka futi sisindadzoka. Ini nemwoyo wokuzwa kuti mwana wamai wangu SIS-MELLY sometimes mwoyo wakanaka unokuparira. Aiwa, mwoyo wakanaka unokuparira. Ende ndaitori mbema SIS-MELLY but ndinongozotenda Mwari kuti Mwari vaitipa kuti pamwe kuti inini ndakakuzvidza kuti ndofana kungova nemwoyo wokuregerera. Saka paaiti sisindadzoka apa akakumbirawo riregereri. SIS-MELLY since nyaya yese iyi yakaitika munini wangu hana musi wakambonditi sorry sisi. Saka chichiro pakaiti sindadzoka mwangoti pinda ako mwana munini wangu tivate tigare. Ndaingomutambira uenda udzoka ndobva azodanana nevamwe vainzi sabhuku. Amino vanga vari murume mukuru ndobva aenda mbva anogara ikoko mbva adzoka futi. Ndobva azobva manje mbva azodzokera kumusha kwamurombedzi kwambuya edu kwatakakurira. Ndobva akazowanawo vanhu kuti iye zvezvo ndakazonzwa anga ane murume waanaye zvezvo akuzanzi ndewaakugara naye. Murume wenyu akabva makazobva pamusha paya paini? Inini handakubva pamusha zvakaita nokuti ndakasara ndiripo pamba pangu. Nanhasi SIS-MELLY ndichibva kuno ndinoenda kumba kwangu. Ipapo ndokuti chakazoita ndekuti murume atezvara vangu ava ndikuti ndiosapo vakabva vatiti pano amai pano ndepenyu. Takutokunyoresai zita mubhuku remusha. Musha unoyu waawenyu. Uyu aenda siya aende. Saka ndakabva ndasara ndichigara ndokuti ndakazvisara ndikagara 10 years more murume aenda. Ndiri ndega pamba ipapo kubva ndine 28 years kusvika ndaane 38 years ndichigara pamba ipapo ndisina murume ndichigara nevana vangu. Sa murume uyu zvozvuripi? Murume ndongonzwa ina handitaure naye handina nhamba dzake. Ndongonzwa kuti anzi ariko kupindura ndokwaakugara. Ko vana? Nemukadzi wake. Vana vangu vatokura SIS-MELLY vakura vakutozviitira zvinhu zvavo. Saka havatauri nevana ava hatsvagi vana kana
chinzwai nditaure panhau yevana manje. Saka ndagara kudaro Sis Melly, ndakaona kuti vana vangu vanga vakahodha grudge nababa wavo. Saka ini ndakazvibvunza ndikati alright, vanga vakahodha futi grudge nemuninina wangu, especially mukomana muhondrowi nemukomana anoteerera. Vakomana vese vanga vasingaboda kuona muninina wangu zvokutodaro. Ndakazotora vana vangu ndikagara navo pasi Sis Melly, ndikati Brandon newetanaka, ndikumbira kuti vana vangu, anything will happen to me ndomuka ndakafa nhasi, ndoda kuti ndikusiye muri mugwara rakanaka. Ndekuti ini Sis Melly chandakazviita ndekuti handidi kudyara mhiripiri inovava kuvana vangu. Ndomuka ndakafa nhasi, vana vangu ndakavati vadeke muninina wangu. Ndobva ndati munozviziva here kuti mainini ava muninina wangu iropa rangu ihama yangu. Tikazi tozviziva mama, mukomana mukuru ndapedza taabati tozviziva mama, asi zvaakakuitira hazviratidza kuti muninina wenyu haadhizeve kuva muninina wenyu. Ndikati no, usandimhanyire mira nditaure ndina amai vako ndingataurira nyaya iyi. Ndokuti ndakatoona kuti ada kuti agudness sabhondi papo kuti ada kutoratidza kuti haambofa akaregerera. Fanaka muti ndinomuka ndakafa nhasi, takazvarwa tiri fomba medu vasikana 2 nemukomana ndiye muninina wangu 1 wamunoziva. Saka ndikumbira kuti ndikubvise ndikamuka ndakafa nhasi, zvikanzi pane chinoda amai vako iwe wenyu ndisisipo, uchaudzani? Hapana, handiti wakavenga mainini vako. Ndida kuti hondo dzangu ndoda kurwa ndega, musandirwire hondo dzangu. Uyu mwana wamai yangu ndokezirana naye ndega. Baba vako vanoramba vari baba vako nyange vakatadza sei. Hauna vamwe baba vaunoziva, ndivo baba vako. Saka ndokumbira kuti vana vangu kubva nhasi, you have to show respect kuna baba wenyu. Nyange baba wenyu mukasangana navo vamhore sei muchivakudza, muninina wangu mukasangana naye ndimama. Handidi kunzwa anything ndatopedza nemi. Saka vana vangu vakambotanga vachizviramba kuzvigamuchira kusvika ndazongoramba ndichivadzidzisa. Nekuti Sis Melly ndakazvifunga kuti ini ndikamuka ndakafa handina mumwe muninina ndiye wani. Nyange iye muninina wangu asingavati kuna Mwari kudenga anojaja, ndiye achaziva zvokumuita naye. Ini ndakaziva kuti ini vana vangu ndoda kuvaisa mugwara rakanaka. Nekuti ndogona kuvati muninina wangu akashata, ndikatombotaura naye ndomuka ndakafa nhasi, Sis Melly chii chinozoitika. Mwari ndipewo mwoyo wakanaka sakola. Mwari ndipewo mwoyo mutsvene, mwoyo munyoro, mwoyo wokuregerera, mwoyo wokungotambira zvose Mwari, masvina marara zvose Mwari sakola. Amen. Saka ndakazviwa ndikati vana vangu handidi kuti vave nemwoyo wokuti vatadze kuregerera. Ndokuti ndakazviudza kuti inini nyange ndikasaregerera Sis Melly, inini zvinodya inini. Ndokuti Sis Melly mazuva ivo anda handisina kumuregerera, ndakaonda, ndakapera. Vanhu vakafunga kuti ndinorwara, ndikaenda kunotestwa HIV katatu ndichinzi hauna chirwere, but ndakaonda ndakasviba kuti tsva. Sis Melly ukarega kuregerera iwo ndounokuvara. Of course, I know. Saka pandakazozviudza ndikati ini ndikasaregerera ndinokuvara, ndakabva ndatanga kunzwa mwoyo wokuramba ndakanamata ndichikumbira ina hila kupora kwemukati kwemwoyo, ndichiudza Mwari ndichiti Mwari makataura mushoko renyu mukati munoporesa kunyange marota akavanzika. Mwari kuno rangu ronda riri kuramba kupora nei. Mwari podzai ronda rangu. Pandakanda kugona kuudza mazwi ndakakwanisa kutaura kuti Mwari ndoda kuti poresai ronda, ndaigona kuti ikangopfugama Sis Melly ndokuti Mwari chindiporesai muviri. Ndokuti inini kuudza mumwe munhu hazvichashanda, kana kukumbira help kuno mumwe munhu hazvichashanda. Mwari ndine chindiporesera for the sake of my kids. Ndokumbira kuti Mwari ndingopora, ngandipore Mwari, ngandipore. Ndaitsanya Sis Melly ndichikumbira kupora, asi Sis Melly ndakapora. Muzoti ndaisakwanisa kutaura nyaya yangu iyi ndisingadonhedze musodzi, but now ndakugona kunareta. Saka ndikuda kungoenkareja kune vamwe vanhu vari kunze uku, ukaitiwa zvake hakuna muedzo wakakwira. Chaplain Piri vakataura hakuna muedzo wakakwira usina kumbowira vamwe vanhu. Hakuna. Ukangozvifunga izvozvo hauna dambudziko. Ini Sis Melly ndakapora, handidi kukunyepera right now. Ende ndinotofara, ende muninina wangu pane last week iyo yaakatonzi arwara, ndaisangana nhamba dzake, ndakadzitsvaga ndikadziwana, ndikamufonera direct call from here South Africa kuZimbabwe. Ndikamusvikanzi hallo ndiani, ndikati ndini sisi vako, uri sei? Kanzi sisi muri sei? Ndiri right. Kanzi muri mupei? Ndikati dai kusina kunzwa kuti ndakafa, handidi ndotanga kuzwa kuti ndafa. Kanzi alright, muri seizve? Ndikati ndiri right. Kanzi kuti hausunzwa mushe chii? Kanzi ndakabatwa nemudumbu musingaite plus dzungu. Ndikati waenda here kuchipatara? Zvikanzana. Ndikati enda kuchipatara, kana une chauri kuda unondiudza. Kanzi alright sisi.
akadropa foni nokunyatsoona kuti munhu ari kunyara kutaura kwasina kutonyara. Ndipandazofona futi zvanakati unoziva kuti uri mwana wamai vangu ukama ufa wakagezwa nesipo iwo neni kana tine zvatakaitirana ngazvizive mashure kuitira vana vedu. Vana vako vachandidawo, vana vangu vachakudawo. Takazvarwa tiri 2 vasikana tu. Ndokumbira kuti kana pane zvakaita ini ndakatozomukumbira ruregero kwete kuti iyi kanza sisi munoziva kuti pese apa ndainyara ndikati chatombonyara ndiri mwana wamai ako kama hwedu ngaurambe uri ukama zvatakaitirana zvakatopfuura. Murume uida akanga anzi ndewangu nyange paine zvaakaita aingoramba ari pandiri but Mwari ndofunga vane bhuku reupenyu ravakanga vakanyora riri zvangu ravakatondiratidza kuti murume uyu anga asiri wangu ende pamwe vakandisiya for a good reason. Right now ndaamukadzi anogona kuzvimiririra ndapinza vana vangu chikoro ndege sisimeli vana vangu vese kubva grade 1 and ndakana musi 1 wandakapiwa 100 rand nemurume up to now. Murume ndichiri kuyeuka rimwe gore ndiri kunoko iyi 3 years back mwana wangu iye zvezvaakuita form 5 musikana murume muninina wamuzukuru wangu aigara nemwana wangu akatora picture remwana bva atumira kune murume wangu papicture pafoni zvikanzi ndiye mwana wako here muzukuru akura kudai ndiye mwana wako akanaka zvokuti hanzi ambuya ndakavatuka sekuru ndikati sekuru muri mbwa isingafunge chaichai mwana hamusi kumuziva kuti ndiye hamusikazi ndinatitarisa handisi kutombomuziva anga asingazive mwana kubva akasiya mwana achiyama kusvika mwana ane 16 years asingamuzive sisimeli. Ndikati ndenge ndiri kufananidza zvikanzi mukufananidza nani zvikanzi nemwana wangu asingazive mwana wake sisimeli. Kona ndahlanisa ndokuti kuti nditi Mwari vakuitirei zvakanaka ka ndonasa kuti it will be injustice to God because munoziva here kuti tichida kutaura chokwadi chako chaiko munoziva here kuti munogona kuraisa vana kola as much as tichiti kuregerera tinoregerera and forgiveness is for your own good heart but kola sometimes ndoda kubatsirai mainini ngatiweyei skero ipatiri kuregerera kana munin'ina wenyu ndoda kudzoserai nangokubatsirai kuita ramangwana apa munorwirwa yenyu naMwari wenyu munotedza kuti munoziva Mwari rambai muri mutrek iyoyo. Honai manje munin'ina wenyu munhu kuti mamubata ari pamusoro achiti ayambati dogistera yepamusoro pemurume wenyu ipapo handimaona akabuda mumba akapfeka pamberi penyu akatadza kana kuita word imimi pamusoro pekutadzirwa makazoita enemy yemunin'ina wenyu matozoita kunge ndimi mabatwa muine murume wake akabuda akaenda ndakatoita enemy singatoita smeli enemy yekutoti ndakavengwa nemunin'ina wangu akaita muvengi wangu wekuti ndakaita ndo zvandikuda kuzama kutaudza kuudza izvozvo maitwa enemy yekudaro imi muri makanganisirwa munhu akainda akadzoka akauya akatara zvinhu zvamakashanda nemurume wenyu mukamupa akainda akadzoka anti achita machepeti payadhi penyu asina kumberegera saka kumhorosi imi ndimi mofanira kutanga kunotsvaka munhu aenda kwari kuti sindadzoka ndadzinga kwandaenda mogamuchira munhu kola muri kutaura kuti paanga ari kumurume wake koko kumuzukuru aingodanira still nemurume wenyu uye vana vemuranga baba vemwana wake ari ikoko saka kana anga achiri kuda baba vemwana wake uyu murume wenyu uyu chaizotadza kuti aisire vana venyu poison chii kuti pasare pakashama even nanhasi chinotadza munhu akadaro muroi kola mwana wamai venyu asi muroi tine hama dzakadaro dzatisina hama ukama nadzo kune hama dzatisina ukama nadzo kola vanototi vanotongoda ruiginowe chakutongoiginowa zvokutongodaro moti munhu akadaro adzoka ngati upenyu wenyu kola munhu akadai ane hatred kwamuri akambokuita hatred yakura kudaro chinotoza kuti auye nepoison angokuisira kuti mungofa chi munoti pane rudo ruchabuda ipapa rudo chaizvo rwemandiriri izvo sesimeli zvese zvindakatoziziva ndikazviziva kuti muvengi wangu but muvengi wangu ari mwana wamai yangu ndinomuda akadaro muvengi wangu ende ndinoziva pekusvika nepekugumira kuti ndidanane naye kana changwe tikasangana aiwa kola amuzivi pekugumira munoziva ndi makaenda daro mirai kola mirai makamutora mukamupinza mumba menyu makamboona firimu rinonzi Blood Sisters ndoriziva zvokuti mamoriziva handitikati manigeria rere makazviona kuti munin'ina wake waida zvamoyo wamoda munin'ina wenyu ndiakauraya munin'ina wake saka pekugumira amuzivi kana mamuzosamba menyu anokuisirai poison kakola kana mati imi muri kuregerera munhu ndezapekugumira munoregerera munhu ari ikoko handika asauye pamuri padzine paanokuisirai mvura yekumwa ngaasauya because moment yaari kusvika padzine vanogona kukuisirai poison mukafa. Aiwa iye zvinezvi sisimeli munhu zvacho chandakazoti handina chandicharamba ndakamubatira grudge
akugara kune murume wake kwaakaroorwa kwaakugara kwaari kunzi ihure muninina wenyu Kola paakahura nemuninina wenyu anga ari mumba menyu apasa form 4 muchiti ndoindisa muninina wangu kumberi form 5 murini mukachiuya kuno andika akahura mumba menyu nemurume wenyu handiti akahura mumba menyu nemuzukuru handika ari kumurume wake koko kwaanongogona kungohura nechikomba chenyu chamuchawana iko zvino ndo zvaari ndo unhu wake Kola ndo unhu wake muninina wenyu. Saka zvokuti anzi nokuti ndakakazoona murume wake saka ndakumuda, you are lying to yourself Kola, because akahura muripo pamurume wenyu imimi akahura nemurume wenyu akanohura ari aindiswa kumuzukuru kwanga ahura nemuzukuru uku akatanga kuhura nemurume wenyu ari kumuzukuru hanimaona. Saka ndo zvaanongoita chirai kumurume wake izvizvi ukaita chikomba izvi kangarogwa nhasi mimi anongoya achihura nemurume wenyu. Aiwa, nezera rangu handicharoorwa hangu SIS MELLY, asi kungoti ini ndakangozvita kuti ini chakandipa kuti ndidaroka ndakaona kuti ndaitorwara nekusaregerera. Saka ini ndakangoda kungozvipa mwoyo kuti ndofana kungoregerera ndoita move on nelife yangu. Inini vana vangu ivavo vese vamukutaura vana vangu vatova varume vakuru nemukadzi mukuru vatokura. Saka zvekuti achandiuraya aifanira kundiuraya kudhara paakambodzoka tikatogara tese pamba nemurume wangu asati abatwa nechikomba. Ipapo ndo pandaitotya kuti anogona kundiuraya. Ndasati ndatombomuregerai ndaisambomubvumira kupinda mumba mangu. Ndaitofamba nemakiri angu muchiuno, but for now ndakatomuregerera SIS MELLY. Kola, I applaud you very much for kuregerera muninina wenyu, because you always preach forgiveness, right? Kuregerera neni I would love to forgive. Andinifamba hangu ndakazvitakurira chigumbu chekuti ndidai. Asi muri kuzwa pane point yangu. Ndiri kuti dai zvaigona Kola, love here from afar. Muninina wenyu ari kwaari akarwara, mainini muri sei kana akuudza iwo muri sei ndazvati marwara, but zvokushamisa padhuze nemi Kola, chero musingasadi zvevarume, chero musingasadi zvokuroorwa Kola, kana aine godo mumwoyo make chiri chinhu chaakasikwa anacho chamanga musingazivi chamakatanga kuona pamurume wenyu imimi, godo iroro harina kubva nokuti makaita makore ari kwaari azodzoka ngati muupenyu hwenyu. Akangouya nhasi saka kuti matokudza vana vaya vakasiyiwa, mamakasiyiwa muchitamburira vari vadiki vakura izvino vakuenda kuma-A level, anogona ngokupfuudzira izvozvo. Ndo zvinoita munhu ane godo. Godo harina rizini, anongokuvenga munhu chete. Ichokwadi SIS MELLY, ndotozviziva zvangu kuti muninina wangu ruda haana, ndekuti dai akanga aine rudo she was supposed to forgive, kukumbira kuregerera kuti sisi sorry, but haana mbobudisa mashoko, ane mwoyo wakaoma. Saka SIS MELLY munhu ane mwoyo wakaoma ndomuita. Saka ini handiendawo kumba kwake kwaakugara, inini kwangu haafanire kuuya. Kana aitawo dambudziko totaura pari pafoni. Exactly, that's what we are saying. That's what we are saying. Ndo zvandiri kutaura. Musamuseredze padhuze stereki. Nokuti padhuze stereka munokuvadzigwa kana vana mukazochema. But pamusoro after besides all this Kola, Mwari vakuite zvakanaka, Mwari vakupe, in fact ndoti Mwari vakave nemi. Wonai pamasvika muri single woman muchichengeta vana venyu muchidini zvichinda zvakadaro. Mwari uyu akuitirai zvombe zvikukutu chaizvo zvokuti mwoyo wamuinawo ndofunga kana panapa chaiko chako tiri 400 kudaika panogona kuwanikwa munhu ane kana 2 ane mwoyo wakadaro, the rest yaiwa hakuna mwoyo wakadaro. Saka inini hangu nokoda kungoencouragea kuna vamwe kuti vedowe kana wasangana nedambudziko rega zvokuti inini dai kwada kuzouraya ndindaifana kutanga kufa. But ndangoti ndikatarisa vana vangu ndozvifunga kuti koraiti ndikafa ivo vana wandaitemba kuti ndiye mwana wamai angu ndiyaviitira izvi. Saka inini ndikafa vana ivo hadziri kusara dziri nherera dziri wese. Saka ndaingonamatira kuti Mwari ndipewo mwoyo wakanaka nerudo, ndingoramba ndikuva nemwoyo wekuregera kuti vana vangu vagoramba vari vana vangu ndakava izvozvi they are in good books nababa wavo. They are in good books namainini vavo havo havaonani nevana vangu, ndekuti vakomana vakati mukomana mukuru akabva ati mama muninina wenyu I forgive you but I don't like you. Izvozvo I see, and he is allowed that way. He's allowed to forgive as long as forgiveness is there, and he's allowed to stay away and not to like him. Ndakavaregerera mama muninina wenyu ndakamuregerera, handimbomuratidza kuti handina basa naye, but chavanondipa muruoko rwavo handidyi. Anototaura mwana wangu antimaona kuti mwana wenyu shares the same sentiments nesuka mazvionaka kuti hatisi toga nemwana wenyu chaichaiye akutotaura kuti ine handitodliwo chinhu chaanondipa because anotoziva kuti anything anogona kungopiwa switch chero rakaisiwa poison mai mwana nduru yegaru akafitwa akafira mberi. Ini ndaingoda SIS MELLY moziva kuti upenyu life is too short. Ndomuka ndakafa nhasi ndaudza vana kuti vengai mai nini, vengai baba,
ndaizoita sesisimeri ndo zvakandipa mwoyo kungofunga kuti oraiti ndikamuka ndakafa chii chaitika pavana vangu. Saka ndo zvakandipa kuti ningoti Mwari vana vangu regedzai. Ndakaona kuti handidi kudyara mhiripiri inovakwana kana vese ana tete hanzvadzi dzana baba vavo dzaitaura zvadzinotaura ndoti vana vangu vainzwa. Ndakavaudza kuti handidi kana kuzvinzwa kana 1 vadei pasi muchivada makangwara. Saka vana vangu vese ana tete vavo vanowirirana zvokusanganawo vakasangana it's fine vanowirirana. Ndakangoona kuti handidi kuti ndisienda dyara vana kuti vasare vakamira pavo vega. Ndamuka ndakafa nhasi vana vosara vari pavo vega. Vanodawo hama hapana pausingade munhu mulife mako sisimeli. Thank you for sharing your story, my sister. It was not easy. It was not. It couldn't have been easy, hazviti. Zvanga zvisiri easy sisimeli. Ndakatambura zvokuti nhamo mozasi sisimeli wakamboita mbiri here yekuti unozivikanwa nokusakura minda yevanhu. Ndaingoti pa10 years ndakagara ndiri kumusha dzose ndambofunga kuya kuno South Africa. Ndakaita mbiri yekuti amarikicho sisimeli ndichingoti afunga kusakura munda wako zvokuti enda munotora wewe akatizwa nemurume. Mukadzi unosakura mukadzi unobata badza vedu wewe. Ndaenda nevana vangu ivava sisimeli ticheda chinosakura dhunduru rekusakura dhunduru kana 1 acre taita 2 days tapedza. Ndopuwa kana kuti ende vanhu vanga vakutora advantage nenhamo yangu. Munhu anogona kupa zindima kunonoko kupa bhagidhi rechibage. Asi wonai zvakaita mari mave pamwe pari nani wosakura pano napo kuwabhare sipo vanhu vakava kutora advantage. Sisimeri ndakaita mbiri yekuzikanwa muraini kuti ndinosakura mumarito ndinoshanda ndinotema huni kutemera vanhu kuziva kuti ndogona kuti ndoenda mugomo ndonotema ngoro yehuni kunotengesera munhu. Zvanga zvakaoma. It was not easy. Sisimeli kana kutaura chokwadi dai ndandisina kushinga ndikadai ndisipo pano nhasi. But inini ndega handiudzwe nemunhu ndotozviziva kuti I'm a true definition of a strong woman. Amen. Kokodo. Chega ndega ndakagara naso zvoti panotomba ndoti ndakagara sendinorohwana nhasi apa ndakapadarika sei. But by the grace of God sisimeli I'm now here. Amen. And I'm going to ndokukwanisa kutaura nyaya yangu ndisingadonhedze musoro. Nyaya yangu was very sad sisimeli mumusha mese. Ndaiti kana ndikaenda parufu zvezve kuti pafiwa ndandakutya kana kuenda pamisangano parufu. Sisimeli wakambotambura zvokuti unoshaya tenesi mutsoka. Ndaifamba netsoka sisimeli. Zvezvo kunzi murume anodziswa nemuteuro sisimeli hakuna musanyepero. Mutora uzosemunhu. Chero ng'anga chaiye haidzosi munhu hai pafeya chaiye. Haidzosi munhu ndokuti munhu anodzoka ndiye anga agara achida kudzoka. Kwete uyo aende. Ende murume haatorwa. Vanhu vasati ndakatorwa murume haatorwa achisi chitupa vedu we. Murume anoenda. Ini wangu akaenda. But chakasita kuti ndinyanya kupora futi sisimeli chimwe chinhu chandoda kuti ndataura kuvanhu vese vari kunditeerera. Chakaita kuti ndinyanye kupora. Ndakazviudza kuti murume wangu akafa. Iye ari mupenyu. Ndozviziva it's not good kuuraya munhu ari mupenyu. Ndakatadza chitema kuna Mwari chandakaita. But zvakandipa kuti ndipore. Ndakangoziva kuti ko vakafirwa. Ndaitoona dzimwe chirikadzi dzevana vadiki dziri mumaraini. Kubvunza kuti uyu ari kurarama sei. Ini ndindozotadza. Wangu akafawo. Ndakamuviga ari mupenyu. Ndikatamba guva rake ari mupenyu. Ndikagova mbatya dzake ari mupenyu. Zvikabva zvandipa kupora mukati memwoyo. But iye ari mupenyu. Saka nhasi akauya akati ndipeiwo munoramba. Nhasi akauya baba vevana akati ndimbondipaiwo ndimboti munoramba. Ndakatoenda kuZimbabwe sisimeli tikasvika tikasangana dhuma. Ende zvinoitawo munozvati vanhu vachiona kana vachingoda kutsvaga kutaura vanongotsvaga kutaura. Sisimeli ndakaenda kuZimbabwe ndokutowana baba vaye vakati padhuze nepekungojamba waya imba yangu. Vakabva vavaka imba yavo nemukadzi wavo wavanaye paleft pangu. Ndobva ndativaona varipo nemukadzi wachona nemashamwari avo vakagara. Indobva ndasvikawo nemota nemwana wangu mukomana womwana wangu mukomana akudhiraivha. Tabva tasvikawo nemota nemwana wababa mukuru wake mumwe mukomana. Ndabva kuno kuSouth Africa ndasvika paya tasvika taona varipo. Ndobva atoshandisika kutondiona. Funa ndakatozvisimbira handi. Sisimeli mazuva aya andaitambura ndaipfeka size 32. But izvezvi sisimeli ndakupfeka size 40 ne42. Zvadaro ndasvika paya atondiona. Tanga kuda kunditaudza ndizvaiti muri sei.
mukadzi wachina ndibva ndamuona ndibva ndamumhoresa ndakati henyu mai guru waainaye zvino ndikati ndiri pangu ndikati handina kana chitema nemi akuda kuita kanka kundiignwa ndikati nyange mukandiona aitaura nemurume wenyu aripo murume wacho naudai mukandiona aitaura nemurume wenyu handisi kuda kuti ndine zvandiuda paari uyu murume uyu pane patinosangana pamusingasvike imini pokuti tine vana tese ndibaba vana vangu imimi musandiitire jealous mukandiona ndimhorise muchifara kanzaya megurina handikuvenge ndikati its fine kati munogaramba kuindogaramba kwangu tinosangana ndosangana nemurume ndiwandosangana naye ndiye baba wavanawo sisi meri mbatanga kuti uri mukadzi wangu hatina kuona ndikati makasa hausi murume wangu iwo wangofanana nehanzvadzi yangu philipi makangofanana handisina chanichanzwa pamusoro pako ndibva ndangoda kuita zvekumushotesa zvekumurwadzisa ndikapinzwa kuti ndaisamboziva kuti kunze uku kune varume vane zvinhu zvakanaka ndasivaziva kuti kune vamwe varume vane zvinhu zvemubhurugwa zvakapfuura ndikati dautokuudza chokwadi saka wakura ndikati haundiudza kuti handiri kuhura kana kuti handisi kuhura nekuti handisisiri mukadzi wako kune varume vane zvinhu zvavo kwete kuti zvemari handisi kutaura zvemari nditaura zvemubhurugwa wanziwa zvandiri kutaura kana ukunzwa chokwadi asi yanga asina zvihombe zvemubhurugwa ndikati aiwa ndaiuda ngomushotesa sisimeri zvezvokuti unenge wanguda ngobhowa munhu ndikati varipo kunze uku varume vane zvinhu ndaisambozviziva pawakanditiza paye ndichikuchemera ende nai ndakapusa zvokutodaro pati kubva pandakazoona kuti kune vamwe varume vane zvinhu kunze uku mwari vakandiwanira nyasha zvezvokumushotesa mukoma wake aripo ndichitotaura daro tikanzi nhasi waitwa chaizvo nemukomo wacho andibva ndatobva paye tikanzi iwo pamba apa ndepako haufuwa ndikati wagara wachatombondibvisa pano ndakatodzika midzi pakutodzipa vamasivanda pano unotosvika nemutemo ende kana wasvika pagedhi apo undofanira kutokumbira kutokumbirokona amasivanda ende stendi ino yakuti imini hapana pako panapa tikazvanzi orit uri mai vana vangu ndikati ndagara ndiri mai vana vako tikanzi handambokuramba handakupa gupuro ndikati nyange usina kundiramba asi handisisiri mukadzi wako hautambondipa mutemo kana 1 saka ndopatakaguma kuonana ipapo saka sisimeli zvinhu zvise zvatorit vana vangu vari mugood box nababa wavo vana vangu ndongofarira kuti vana vangu vawirirana nababa wavo handina basa zvakaitika zvanga zviri between inini nababa vana havana pavanopinda sisimeli saka ndoda kungoti vana vangu vangoramba vakadaro nababa wavo ndomuka ndakafa nhasi vana vangu ndakavabvisa kuna baba vozoita sei ndomuka ndakafa nhasi vana vangu ndakavabvisa kuhama dzese vozoita sei aiwa pakanaka kola taiwe tadzidza totodzidzawo nesu saka nokuda kungodzwa vakadzi vari pano kuti kana masanganawo nemiyedzi yakadai trayai kukunda vasikana ndoziva kuti its not easy hazvanga zvisiri easy kusvika pakunotestwa kunzi uoneka kuti are not positive nekuonda nenhamo kana une nhamo sisimeli unoonda unosviba apo mafuta sipo hapana ekuzora ungatadze kusviba here sisimeli unosviba saka ndo zvakaitika panyaya yangu sisimeli ndangoda kuinkarejawo vamwe vakadzi ari pano kuti kana zvangosanganawo neushinga ndizvozvo aiwa tinoda kutenda mufunge vasikimaini maita basa matodzidzisawo chinhu chihombe chatisingagoni kiyo nyaya yekutoti kana even pakatadzigwana vanhu chingorambai muchingoregerana muchingoenda mberi muchingoseka tandodzidzawo mufunge maita henyu mufunge maikuti sisimeli ukarega kuregerera ka zvinodya iwewe zvakafanana negodo rinouraya iwewe unofa ndiwe iyezvo zvidaenda karamba ndakasungirira chigumbu chingoti handimbofa ende unenge wakangoti mungatisisimeli ndaidzwa pamwoyo pakati mpi paigara chinhu chokuti ndikabika chero sadza haripindi saka ndaizosvike pinapo ndisingadyi handidaitosvika pakutofa aiwa maita basa my sister mari wakuitira zvakanaka. Thank you very much my sister, God bless you, thank you. Hey guys, inasanambona mweya wakadai, mweya unomunhu wangu unohlisa asi Mwari ngavamuitire zvakanaka, Mwari ngavamuitire zvakanaka vedu we. Izvi zvinohlisa, izvi zvinohlisa, asi kune vanhu vekuti Mwari vanenge vakarangarira voisa zvavo mwoyo yakareba kudaro, Mwari yakakura kudaro vedu we. Ngatidzidzaiwo kuregerera vasikana, ngatidzidzeiwo kuti tikwanise kuregerera. Ona ikola izi vanotoregerera zvavo, vakatoregerera zvichinda zvakadaro. Andimaona right. Varipo here vamwe guys vangada kusharewo pain yavo of finding muninina aine murume. Ende chinorwadza guys, kana ukamubata muninina wako yane murume ka iwe unotoitwa enemy. Mai mwana ndiwo tove enemy, ndiwo totadzira vanhu, ndiwo wakutoitwa bambi ipapo.
sandi marwadzira zvinoita imwe guys inoyatsa kumajina zvitagwana kola guys vachingopinda mumba kudai ndo harina kukiwa kuti wana mukadzi munin'ina wavo akaigarira ari pamusoro pemurume wavo pasofa guys pasofa indosaka ndichichikaira pasofa handinongi handinokuna noti chikaira pasofa nonokaka ina handinongi guys kuti ndichinonge ndichidzosere muplate kana kuchidi handibati guys imbo imajinai kuti dei wanga uri iwe wasvika waona munin'ina wakagara pamusoro pemurume wako akatoshama unoita sei izvi zvikutora kudai saka zvingadiwa kutosorwa negore wani kubuda kuchikurupi kana pamungadiwa katobuda mugore rapera kuchikurupi ungati vazhinji venyu chako vazhinji venyu hamuzvigoni zvokusiya girlfriend yemurume musina kuenda kunomarana nayo kokuzoti atohura nemunin'ina wako panoitwa sei atohura nemunin'ina wako panoitwa sei panofiwazve panofiwa paripera mwada kufona guys kana dzakwana 1 hour 30 minutes zvangu ndindi zvakaoma asikana zvakaoma varume ava hatina zera navo guys hatina zera navo akagara pamusoro pemwana ndowana achita action yawo usingagoniwa aripo unoperegwa vemwana wakatarisa kuungagodi ungadini zvakaoma varipo here vamwe vada kufona guys varipo here vamwe mapedzi egwana kolaka pano vamwe vada kufona here time zeshe dzaindawo guys time dzafamba pana vanoda kufona here guys kana pasina rikaindende guys mainzwa nyaya kuhurigwa nemunin'ina wako paini yekuhurirwa nemunhu zvina nemunhu anohura muraini guys zvina munhu anohura kuseri kwemba uku nevamwe vanhu zvina nainde kubhawa anononga munhu wekubhawa ahure nayo kana 100 handimaona I don't care but pamunin'ina wako guys amen handisivako pamunin'ina wako akanotora hurire kubhawa chera akatobhadhara mari handi akana pressure mai mwana ndichingotaiwa amene ikoko but munin'ina wako we are still traumatized zvishwa semadiaries nokuti kana pane mufuta akamboshiya nyaya yake pana pachita akapinda hanzi weiza wanews bulletin asisi ndichadzigadzira sisi ndichange ndiri busy kubasa but ndichadzigadzira I will try to compile them tomorrow ndodziita ndichakuitira imangwana imbo imajinai guys vanhu vari kuti tokumbirawo news dzidzoke hanzi tokumbirawo news bulletin dzamaimboverenga panapa dzidzoke saka ndichavaitira news dzachona but guys vanin'ina and iwe unoita the last person to know mai mwana vanhu vesani vachitoziva kunze kuti pakurowa jigija mai mwana nanhingikiri kumboko iwe unenge usingazivi okay I'm trying to go bath now. All right. You go bath? No, you don't bath. You bathed already. Hanoona. Saka guys. Pakaipa. Pano mwanda tora chinere guys ndainda zvangu. Tozibatsana idipaleta. Aripo here. Guys, iko ndo zvinona nendisipo guys. Ndinenge ndiri ku sisters can be poison true. Ndinenge ndiri kubasa most of the time. Saka pamona chizokandira zvimavidhio zvangu zvokuti musoro muchinakigwa muchiseka muchinditukirira paya tingadika pechi kuti rirambe chienderera mberi boste tisipo tinongokanda toenderera mberi toseka tofara guys muva kutarisa movie wamodina ndichika wamakati SIS MELLY wakupenga wamakati watorerei foni wamakati ngatoregwe foni wamakati guys it's just a comedy ende mavidhio aya ndinotogwa baba kwangu vandoni wakatotora chitotora mavidhio aya ndi vachifane kuseka ndi vanenge vachitotora havo vachitofane kuseka vachitotora nemavidhio aya handika ndivanotoziva kuti just comedy kungofara zvedu kokungoti tikutongotamba tichienda takadaro tatochembera pane zvatichadii nai guys kwakungotambawo zvedu tichita content dzedu tichiinda muchitotisapotawo muchiinda makadaro takaenda hanzi aede mukiwa it's Maya the young daughter akura zvokuti Maya chiri kuno holiday saka guys ini nhamu ndakuenda guys tobatana bedwe pane link riya reGoFundMe riripo riya guys rehanzvadzi yai ngatiitewo tichikanda guys tikawana something tokanda takanakira link we can see through what is going on mulink tichitoona zvokuitika mulink and vanhu vese vepadiaries vari pano you know right kuti if we've got a project yatinenge tichiita
if it's a hospital bill, we pay straight. Ashina kumbotanga pano nhasi kana kudini. Kubva kune vakatanga diaries ichivhurwa mutemo wamakaisa imi madiaries. Ndimakaisa mutemo uyo kuti munhu ngaabhadharirwe kana da kutengerwa chinhu munhu ngaatengerwe. Nokuti taimbopa mari mozvisiya tikazosvika baboona kuti taiskamiwa paya. Plus unopa munhu mari mangwana oshandisa pete dambudziko oshandisa mari odai. Saka isusu pana apa kana uyu wauya uchinzi uri kuda kudai. Antika we try by all means tikubatsire along those lines. Antika kana ari chizvo zvitikuda maoko eanzvadza yaya handiti pane zvinhu zvakawanda zvatinotarisa. Antika maoko iwaya anita mari tinomawana kupi kana tamawana tiri kutsvaga tototenga maoko ayaya. Anomaona totobhadhara maoko aya tototi hanzvadzi yangu endai pakati kana vachitobhadharwa kumbo chitovabhadhara kumbo chemo toenda vonoita because zvemaoko aya from ma-investigations ari kuitwa kuseri nemamwe masisters edu maoko anotomezhwa guys and they are going to see kuti anotofita here ari compatible here considering pakagurirwa maoko acho. Handimaona there is a lot kune therapy ivo yanofanira kutoenda hanzvadzi yava because it's now a whole different thing. Vakunoiswa ma-artificial maoko aya anenge anewo ma-advantages awo nema-disadvantages awo. Handimaona so there is a lot. And saka pane vaya vanofunga kuti he munhu azonzi apiwe imari yekuenda kuchipatara sei. Isusu padiaries tine mutemo wedu. That's how we operate pano padiaries. Tinoiwana hospital chisai. Please guys, ukangobatawo dollar rako fura uchikanda ichakwana. Fura ukangwanawo dollar fura uchisa mugofani ukangwanawo dollar fura uchisa mugofani ichakwana mari yanzvadzi yavaya iyoyo kuti vaite zvavakuda kuita iyoyo. Antika then voitwa maoko avo munenge muchitoona kuti zviri kufamba so hakuna munhu anogona kuitora. Inogona kuzongotorwa kana vakufunga kuti vaende ibhadharo kuchipatara. For now it stays like that. Kune vaya vanenge vachitaura ma-street masingazivi pano padiaries. That's how we operate. Kubva tichitanga we pay ikoko. Handimaona kana uchida kuindiswa kumusha bhazi totokutengera riri tiketi shairo totokupa uchienda. Hanzi riripi link ndokumbirawo kuti maadmin ndokumbirawo mukande link ka maadmin ane link right now. Can you please post ndokumbirawo pese panoita live guys muunze link. That money is too much. Anomaona isusu mari inenge chikandwa tichitsvagawo ko madoctors anenge ane cheaper quotations. Anomaona saka tokumbirawo kuti vane maadmin kandai link in comment section vanhu vaone link panoita live pese please bring in the link. Mopina link tokumbira unodwana tindokeza tobvunza kuti ringi racho riri kupi pamwe izvo zvikingade patokandwa kana ka 20 pounds kana ka 50 pounds. Isai link guys. Anzi link. Thank you Sarah ari kutovhunza vede ndokumbira mukande link in comment section ka kandai link ndokumbira mukande link please. Can you please put in the link? Hello dear. Hello SIS MELLY muri sei? Ndiri right muri sei? Ndachingoteta nyaya ya mainini abva kutaura ndati ndandikotaura nyaya yangu just in brief but it's a long story but I'll just try kuti summarize. All right. Inini nangu from my side andimbofa ndakaita sezvaitaurwa namainini vai because I was in the same situation similar kind of so but inini zvangu zvakaitika ndezvekuti last born yemba medu munina wangu ndakazoziva kuti anga achidana nemurume wangu of which handisati ndatoziva zvese zvakaitika but more evidence ndinayo ndichiri kucollecta but pandakazozvibata manje ndepekuti aipota achitumidzira murume wangu mamessages but murume wangu kana ndiripo manje haarespondi mamessages kana kuti akafona murume wangu haafoni anozomira maybe kana ndaenda kubasa ozozvitenda macalls ayaya tozozvibata manje kuti vanhu vangu vachitaura saka ndanyarara vandati handida evidence saka manje murume wangu aiti akaenda kumba remember pane paakaenda kumba ndovangoti ndanotengerana mama grocery ndanga rakawanda zvekuti ndakatumidzira mapicha ndakati that's fine then pana vamwe amai vepanext door vakaona grocery iri ndobva vangotaura mukuseka vakati grocery iri nderekutorora kairi saka pandakazvinzwa at that time hangu handazvitora serious ndakangoti no mai avanongogara vachingotaura vanongotaura mandangoti ndongozvinyarara but pakazobuda zvese zvakazoitika manje one day ndizobata manje kuti there's something zviri kuitika saka one day munina wangu uyu akatumidzira murume wangu message yekuti zvoni ndipowo mari chichi saka vandati ngandimubvunze kuti sei iwe uchitsvaga mari kune murume wangu
iwo usingamboya kwandiri uchindichi ndoda mari ndoda kutenga chakati kana kuti chakati. Saka ndobva ndamutumidzira message chiti zvoni why uri kutumidzira murume wangu message uchimukumbira mari usingauye kwandiri. Saka ndobva atume zvikanzi unotoziva here kuti murume wako iye akandirepa. Paakauya yes. Zvikanzi murume wako paakauya kunokumba akandirepa. In fact ndikutoda kuenda kucounseling. Saka ndikutoita manegotiation naye yekuti zvavandibhadharire counseling yandoda kuenda. Munin'ina wangu uyu. Ndikati you know what, ndikabva ndafondera baba wangu because ndakashatirwa that day. Ndikati the only person wandoda kufondera ndichitaura nyaya iyi ndibaba wangu. Saka ndafonda ndikataura nababa wangu ndikati ndozvaitika. Saka ndoda kuti zvinhu zvakanaka here, handisi kurambira murume wangu kuti kana nyange akanyenga murume wangu kana akanyenga hama yangu. But iwo semunin'ina wangu, murume wangu akakunyenga ukadanana naye ukaita zvaakaita, you are supposed kuuya kwandiri uchindiudza kuti you know what, murume wenyu ndozvaandiita kana kuti murume wenyu ari kunditumidzira messages aya. But kana patozoita communication. Saka pandakafonera baba wangu akabva kuti alright ambuya ndichamboita alright ndichakufonerai back. Ndikati okay. Ndibva ndafona kuna amai vangu ndikati mama ndafona ndonyaya iripo. Zvikanzi iwo manje uri kumhanyira kuenda kumberi because matauriro avakatanga kutoita ndakatoziva kuti there is something chavari kutoziva kuti changa chichiitika. Ndikati no handisi kumhanyira kumberi, ndangofona kuti ndingoziva kuti muri kuziva here kuti ndozvanga zvichiitika. Ndakaneta kutopa impression yekuti ndiri kutoziva zvese zvanga zvichiitika although nasina chandiri kuziva. Saka ndakabvunza kuti kuna mai vangu ndikati saka muri kuziva here zvanga zvichiitika. Zvikanzi no hapana zvandiri kuziva. Ndikati no hamungambotaurira hapana zvamunoziva. Ini ndimunogara nemunin'ina wangu uyu. Ndimaitengerwa magrosari, munotumidzirwa mari and everything. Saka mai vangu vagozviramba. Saka mai vangu akabva kutanga kuchema zvikanzi watondituka. Ndikati no mama handina handambokutukai. Ini ndangokubvunza inyaya iyi. Zvikanzi no watondituka. Munin'ina wangu manje bandibloka, akabva andibloka from there. Ndikati saka kuti nditaure naye ndakabva ndashaya kana kuti ndotaura naye. Saka nyaya iyi yakatoitika yaane 4 years. I think yakuda kutosvika 5 years. Saka since then munin'ina wangu akandibloka. Saka handitombo kutaura naye kana kuti ndimubvunze his side of the story kuti ndizoti ko murume anoti chii? Ani murume. Saka munoziva kuti varume kasika munongogara muchingotaura sisimelika zvekuti murume ambofaka kubvumira kuti chero kabata ari pamusoro mubata sezvaashairwa namainina wawo kuti akatovasvikira. That way munhu haana kana reason. Saka ndakati nyaya iyi haimbofa yakapera because iwewe hauna kutaura chokwadi kuti chakaitika. Because pandakazvibata ndandiri kubasa, I remember it very well. Ndandiri kubasa, saka nehasha ndiri kubasa ndakamufonera ndikati saka ndozvanga zvichiitika izvo. Saka yakapanika kuti ndazvinzwa kupi that musi iwoyo. Ndobati pandakaenda kumba pai pamba pandaigara pai munin'ina wangu paakazondinhingirikina paakauya achindiona akandipisira hembe. But okay, but tozotaura mangwana because ndandiri kubasa. Saka pandakazodzoka kumba manje makuseni ndakubvunza kuti zvoni saka iwo pawaizvoni akakupisira hembe iwo wakazoita sei. Akabva atanga kuramba sisimelly. Akaramba up to now. Nyaya iyoyo akaramba akati hapana zvaakaitika, hapana chakaitika up to now. Saka ini ndakangoti nyaya ininika haimbofa yakapera because ini kuti ndiwane closure. Iwo unenge wataura chokwadi chako, uyo wotaura chokwadi chake. But kana mese kamusina nhingirikina musingataure kuti chakaitika, ininika handikwanisi kugara nemunhu asina kunditaurira chokwadi. Saka ndopandakabva ndangozvisiya. Makasiyana. Saka ndonyazoziva kuti izvo nemunin'ina wako ndonyazoziva kuti munin'ina wako mwana wamai vako chaivo kuti anokwanisa kutodanana nemurume wako. Anozviita. Saka munhu atomborambirwa. But ini nangu zvekuzoregera sezvakaita sister amainina ava handifunga kuti ndinosvika ipapo hangu. Maybe mwari vanogona kundibatsirawo but because the same kubatsira kwandaita munin'ina wangu iye kubvira ari kuprimary akambofoira O level ndakamubhadharira akanyora ma-O levels over and over kuti azounganidza munhu 5 anenge akatonyora kana 3 or 4 times kuti azokwana 5 ma-O levels. Ndakamutsvagira nzvimbo akaenda kupoli
akanoita kutry kubatsira hama yako but at the end of the day munhu haumboziva kuti even mwana wamai vako chaivo anogona kutoenda to that extent. Ndizvozvo sezvakatoita ipapa. Saka ndangoti ndingoshare nyaya yangu but it's a long story maybe ndichazouya zvangu makasetla. All right, my sister, thank you very much. Here and mukuona kuti story dzidziriko guys, story dzidziriko izvozvi munin'ina wapa mubachazotsvaga kudai anodiwana kune mwana guys, vanogona kudiwana kuine mwana kumunin'ina ikoko mai mwana vachingonzi hapana zvakaitika, varume hatina zvirana navanozviita. Anyway guys, muve neusiku hwakanaka guys. Tosangana zvakare manje baba, manje tosangana zvakare tichienderera mberi. Handitika pane asenda message yake uyu achiti inini hangu I can never be like Kola. I found out 4 years ago that my sister had a relationship with my husband. I will never forgive her because she has never apologized. I will tell my story when ready. My parents knew about it too. I have not spoken with my sister for the last 4 years. Ndomanyora osho. Animona. Saka zvini izvi zviriko guys, it's there and it's happening. Kutoti vazhinji havana vakwanisa kutotaura havo zvinhu zvikubuda pachenawo because of certain reasons, but zvizere zviriko animona vanin'ina veda. So handisi kuti kudii kana kudini, but kana vanin'ina vaya mukana chiramu chinyanya kutambwana nabankuru nevanin'ina, be worried Kola. Munin'ina wako unomuda chose, but vanin'ina vanobura huru, vanobura hombe zvekutodaro. Be very careful because varume vacho naivo havanawo limit. Haatooni kuti munin'ina uya mwana wake anofunga kutonzi mwana, anenge achitotifunga kuti baba bankuru iye achitora semwana anotora semukadzi because munin'ina wako. Be very careful guys. Andika so guys, morara musha anditika God bless you guys. And kune avo varida kuenda ku Y2K guys, Y2K ikukuya macheso, vana vabaduterere, vana holiteni, vana vakawanda wanda. Nditika ndichakanda link, anditi ndichakanda link rekuti munenge muchitenga matickets enyu nelink Y2K irimo muna August imomo kuma 20 chakadaro. Anditika palesta apa munotenga malink enyu using that tickets. Anditika chakukandirai kuma inbox nepai anditika moenda so avari kuti veball aiwa vachauya nelife yavo vachikuitirai nyaya dzavo dzeball. Anditika muve neusiku hwakanaka guys. God bless you and stay away from negativity guys, stay away from negativity. Anditika ngatiitei zvepositivity. Peace yako is very important. Zvenegativity zvide masiyana nazvo. Anditika God bless you guys and take care. Tosangana zvakare pachirongwa chinotevera.